Chii chinonetsa? Eh? Ndiye amuna mvura mvura apa. Mvura mvura kuita sei? Eh? Chii chacho? Chine kuita seiko? Akuita sei mwana wevanhu? Vanozvingisa? Ah, imi ke. Imi ke kuita sei? Asi mwana here? Mwana kuita sei? Mwana wani? Imimi izvi zvese Ndangoti ndasvika ndarege ndichikuona nguva yanga yareba. Ndatovhunduka he. Nguva yanga yareba ndangoti nguva mupfungwa ndikati rega ndarege ndichikuona. Oh. Saka zvisiya. Zviri right mwana tichidya. Sadza ndikuita here? Magoche-goche kwamamuri. Aiwa kana. Sadza ndingokuona. Okay, mabikira anasikana here? Mati? Ndikati mabikira sadza anasikana here? Mane tuka izvi asikana. Ndine musikana wani. Andasikana tu. Mwacho muzukuru, mwana wangu. Ndakakudzai wani kushumira. Yeah, ndandakangamwa. Ndandakangamwa. Saka baba vatori kuya rini? Ah, any day. Oh. Any day, oh. Vanosvika rini? Ndimimi. Unobvunza zvekuti baba vacho ndati munotaura mazuva ese here? Yeah, vakanditaura ndichi ndiri mukati mukati muno. Kana kutaura mazuva ese haa. Unongovabvunza futi pafoni vanokuudza but haa nyatsoziva zvekuti uya. Alright. Tingoona kuti muri sei. Ndiri right zvekuti. Sure. Eh. Alright. Yeah. Zvese zviri right hazvo. Imi muri kundiona sei? Ndingofunga kuti pane zvimwe zvisiri right. Zvakafanana zvipi? Baba havapo here? Kuchera kwababa panapa kune basa rei? Pane zvisiri right. Zvipi? Imi baba imwe. Saka makundizisa asi makuda kuti zvimupure chimwe chete ka? Aiwa. Eh. Zvimupure chimwe chete chete. Saka makuda. Ndaingopakurirwa rero kana muchiri. Tikangodya mupure chimwe chete zvakaipa. Aiwa, ah, ndakatsvaka riname. Okay. Ndagara ndiri baba pano. Mati? Jeri neni ndakangofanana. Pakuita se? Ah, kufanana. Hatiti takasiyana. Mune mune problem yenyu baba. Ah, handina problem but semukadzi wasahwira wangu nango ndikobvunzisisika because Baba mke. Imimi ke. Kuziva kuti ndichazvinya. Imimi ke. Chibuda midomo. Kumba ndikuenda hangu. Ngachibuda muende kumba kwenyu. Munoziva panapa kana sauro yenyu auya. Ndati chibuda muende kumba kwenyu. Eh, kuenda ndikuenda hangu asi ka pana pagara pari pamba pedu ka. Nai. Mimi. Ma. Uya. Uri kunyanya kuita iko mukicheni. Mzukuru. Vavhurire gedha. Chiende. Usagare zvakadini. Oh, makadii? Oh, vari kubuda. Chiripo naiva. Eh, ndichiripo. Vavhurire gedha voice mama. Kwakanaka. Eh, ndiri kutoona sedrink kini sadza raita shoma ka. Uyu wenyu uyu ati hanzi sadza raita shoma. Eh, rega ndivavhurire. Eh. Siko namai ava mavaita sei kudini? Hapana zvamboitwa. Varongopopota zvavo. Tanga kuti rega ndareke ndichivaona sakadzi vasahwira wangu. Mm. Varongopopota. Ndiri kuwanza. Ungodeedza izvo zvakuwanza. Mama ati muyozovaona. Chete. Saka amene tinopopota. Aiwa, inini nyaya indainzwa. Nyaya indainzwa mataurikiro ainge ichiita. Inini kana muchida ndanzwa masvinu kuti mukuwada. Mamuchivatsveta kubva musi wekutanga day two day ndizvi day two. Ndikudzinzwa nyaya dzacho. Asi kana muchizvo zvamuri kudai ndogona ngokuchestai muri kuziva ini secret yangu pakati pajeri. Neni, pabakudzi neni. Tichaona. Ndikupedzerei nyaya dzacho nyaya Rega ndikuvhurire gate. Ya zvakaoma. Nhaimi mama. Chii nhaimi? Waenda waenda. What do you? Ndanzwa muchipopota. Munozoti muri kudaro right? Ndisati ndambonzwa muchipopota kudaro ini. Ndinombozvida here? Hanziko nhaimi mama. Mapedza. Hanzi hanziko nababa. Hanzi ndiri mukitchen umu ndangonzwa kupopo. Handisati ndambonzwa muchipopota muri munhare right? Unozonditsaka ndichitovasekerera zvakanaka-naka ishamwari yemurume wangu. Asi nyaya dzavo handisi kunyatsonzwisisa kuti dzikuenda nekupi. Hanziko. Gara zvakanaka. Saka murume yauya rini? Asi saka hamusi kufila lonely. Ah. Hai, hamusi- Mashura. Ndakati murume Saka ngoda kuita sei? Ukama. Ah, ndivo vakavajaidza vanovasiya handiti vanomboya usiku wacho vatsvagana panapa. Ameno zvavo ikoko. Asi vanhu havachatye chipfambi mufunge chipfambi chakutodiwa kudarika Vachida kuna kuita vanhu. chipfambira neni. Saka murume havana mukadzi here baba? Vane? Takaenda kupi? Zvakamusha pano zvakutotyisa chikoro. I hope pane parichi. Totombosimudza mupeta, ndichatomboti masimudza mupeta iyo. Ungaita kutsvaira zvakanaka. Pana akatora. Pasi pamwe mama. Eh, mimi. Maswera. Mush. Nei? Ndopinda here ndire. Maswera sei? Vanombonoita rangu reblack. Taiti. Eh. Kusi mamwe acho arimo, iro rwani riro ndiro randisi kuona. Taita ndiyo. Uri kutsvairei ndichikubvunza nemi? Aiwa ndichakuona taita. Asi manyanya kubatikana nekurishaya mama. Manyatsorishaya. Iwe wakushaya chipfeko chako chemukati. Taiti rakafanana nependi. Iya asi zveshuwa. Saka zvinotovhundutsa. Rakaita sendekala Reblack. rudzi Reblack. Eh, Ndakatomboroona kai. saka rakazokuendawo. Mawasheni hamuna ndatarisa mawasheni. Ndinatei mundaningirikina hapana pamwe Saka ndada pamakarise pandakatoita washeni ka ndakariona zveshuwa ndakariwasha. Aiwa taitiriwo ndakariona nderenyu. Uyu asati atombouya. Ndiye akatora. Chinogona kudaro because nezuro ndakamuona Asi achiri paakakotama. dzipfikirani naye. Aiwa anogona kupeta. Ona kumusha munowaziwa. Because paakakotama ndo imwe nyaya ari kundivengera. Paakakotama handiti mama. Ndakaona chakakombama panapa chiri cheblack ndikati naiwe kuchi chakakombama cheblack wakasunga bhurugwa here? Munongoziva zvinoitika nevanhu vanenge vachimboshaya mumamisha. Anosunga kana bhurugwa nereke. Ndikati iwe ndopakabva aita hasha paipai. Ndokuri kubva rimwe grandi racho. Saka I don't know. Saka now it's making sense mama. It's now making sense mama. Ndiri kutozviona. Ndo zvimwe zvaari kundimakira because ndinonga anga kuti ndanomufumura because akabva atsamwa. Nyaya yechinhu chachakakomba makanyanyotsamwa. I suspect. Une chikwani zvauri kutaura. Sure mama. Unoziva nditori waridi. Ai, mama. Ndakugudubudza mese muwardrobe. Ini chega ndicleane umu ka. Maari kurara umu. Ndobva ndaziva ndichicleana muno kana mabuda henyu muno. Ai zvekutondinetsa mama nekuti ini handisati ndambobvunzwa chinhu chipfeko chemukati. Sure. Chipfeko chemukati hachidi kushayikwa. But handisi kuda kunzwa kuti ndandishaya. Pana pagari zvakanaka. Kune mama. Ndikutotaura chokwadi. Ii mama matova muchidaro here? Eh, because zvimwe zvese ndadi kushaya. Taitiro rechete. Eno mombobvunza uyu mama ini nandikazive kuti vachikwara but ah chogona kuti ririmo zvaro pamwe hachisi chicho chaanga akapfeka but ah inini mama kuti muzoda kundishingira kuti ndikunetswa nemwana wenyu mama ndishingiriro mama nenyaya yechipfeko chenyu chemukati kana munhu anonzwawo mama Ina kana ndambonanga vekuchechi munhu. vanonzwa mama. Mama kuti ndikubatirei kuti mashaya chinhu chemukati mama. Ndoda munhu anditeerera kana ndichitaura. Handina kunanga munhu. Ndanzonge mananga munhu mama. Ndoda munhu anditeerera kana ndiita sei ndichitaura. Ini ndangoti taiti rangu ndinorida. Aiwa kana musina kupumha henyu mama. Nekuti chinhu chemukati. Ndizvozvo. Kana musina kupumha henyu zviri right mama. Zvasani rakanaka munyatsobata zvakanaka. Utanga urona nhasi. Mama. Vana vangu tanga urona nhasi azongoti mbuya wangu vanaro but haa vasvike pamiri. Eh, Chinhu chese hauchaya example yemunhu kumba kwenyu. Ah. Iwe. Kune iwe kuchii? Uvhunduka. Iwe kungondikwadza musoro hanzi iko neiwe. Achabvumira kurara panapa here neiwe? Nenzara sha. Nzara inguva iko dzinedzi. Inguva i? Waisa kuwachi. Mwari ndine nzara shamwari inguva ino yauri kuramba wakarara ndine nzara da kudya. Tichadya spaghetti manheru here neiwe? Tichadya spaghetti manheru. Asi zvazvo watokwana kuti tirare. Musikana iwe wakundija iwe mbondisiya ndizoro ndendosvitira ndakamira please. Handikumiswa kuzorora here? Aiwa usakakuzvona. Iwe ndozvakumbera. Aiwa chiko naiwe Nzara aiwa ndine nzara. Aiwa dzimai vangu here? Da kudya ke ndakanobuguta ndikati iwe timaspaghetti kwandinochema chema nditodya ndirare buda imomo. Nenzara nendonobika. Andobasa raukavinga panapa. Wakauya kuita. Ndoshandira iwewe. Zvina Wadi kudzokera mumusha kwacho kwaunodya uchiguta. basa. Pano. Zviedza zvauramba uchiita uchazonyatsopesa neni manje. Ndakuudza kuti pamasa your days are numbered. Usandifukure mani iwe. Kudai ndandara ndisina kupfeka. Ndakavinga iwewe here? Ndakavinga iwewe. Wakabatira. Ende ndakubata wangoti chi. Wangoti chi uri mutakati wemunhu. Nei mwana Siya shumba. iwe iwe. Kiti kiti. Uya pano. Pano. Chiko. Mimi. Ndakuzoshandisa iwewe nei? Ah, iwe kwana mani iwewe. Eh? Ndakakuti chiko iwewe. Ah? Imi ndinoda vanhu vanotsurika muri kuzvinzwa here? Chiko chamuri kuita? Ndaiwa nevarume vazvinzwa. Kwete newe vazvinzwa. Kutoda. Mainini ndairwa nevarume. Oh, hey, hey. Mazvinzwa. Wakutoda. Ndairwa ndichi. Ini. Mama musanditunye. Mama musanditunye. Chii? Chii? Mama, mwana waini. Saka musikateereri muda kuteererani mama Siya, mwana. siya, mama. Siya basa muda kuteererani. Basa. Enda baba yo yo. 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 Chimira kani mama vari kuti timire mani iwe. Ha? Ini. Ini. Kwatera. Iwe kwana iwewe. Kwana. Ndotoda kutorera kumusha. Ha? Ha? Ndotoda kutorera kumusha here? Aindokutadzirei musikana uyu? Musikana uyu ari right kwamuri. Muchaona. Ndiri pano ini. Ndine madziso emweya. Maziso emweya kuona. Maziso emweya. All right. Ite ikona chi. Muri mai vangu. Pamwe pake ndaichokurwirai hondo dzenyu. But apa. Ndadzidza nhasi kuti kushanda imhosva mama. Masituations ndo Uyu ane anotidzima mama. problem. Andakambokudza nyaya dzake dzekumurume. Otherwise ndidzo ndidzo dzakaita kuti adzingwe nemurume. Munhu asingatsurike. Iya, inini. Pano patova baba vangu pandiwa kutitonga pano. Mama, ari kwe mungona mama zvaari kunge isingade zveno. Chii? Mama ka ndikuudze. Mimi. Ndakadara. Mama handina kuti ndanorara. Eh. Saka ndisina kudya, ndisina kudya mama. Ndadya spaghetti mama Wabika. ngondadya asi mama hatina bika spaghetti. Wanga uri kumurume wabikirwa nani? Spaghetti zvone. Ndati wanga uri kumurume wabikirwa nani? Hanzi spaghetti yacho ari kundimutsa ndazvivada kuti ndikasike kumuka makuseni mama. Zvikanzi hanzi hauna kubika. Ye muka undibikire ndikati ndobika kangani kana usiri kuguta ka udza mai vemba ini ndinobika zvinhu zvanei ndanzi ndiita se ndopaatanga kutondurwa ndikati ndoita se handina kubata mazai mumaoko. Ah kana zviri izvo mama ka. ii. Unoziya chinji. Iwe kubva zvawakauya panapa wambona chero ina bakudzoka muna tiita noise. Handisati. Ndini matanga mba mangu munokuita noise. Mama ka. Muri tu. Ndamu. Yeah. Handi muri kuzviona mama. Ndoda Mama kana achindirowa manje handizozvifarire. Ndokunga munozokurwa munhu unosungisa mama. Ndonoripota. Amuzvona kurwa munhu unosungisa mama. Makagara ipapo mwana nyari kundirwa mambama andirwa mambama. Iwe ukwani iwe. Ukwani. It's okay. Siyana naye zvako mimi. Ah, Mama, I think ndofanira kungorongedza zvinhu zvangu. Aiwa, siyana naye. Ndiye. Iwe uende kutsvaka. Ah! Handisi kuti ndotadza kurara, handichakwanisi kurara. Aiwa. Kurara kupi? Ah, ah. Handisi. Ndega nditaure naye. Wakakwana. Kukwana chako chako wakakwana. Une 5 cents here kana dzakashota ha Ama. ha usandivhurire maziso mazomba ndozvawakarapiwa nemurume izvo zvezvo Kana munhu akarambwa akarambwa nemurume akunzirara nenzara. Haugoni kubika una maoko here? Aya maoko aya ndiye chii basa rawo? Uye musikana basa basa rake ndiwe uri kumubhadhara here? Ndiwe uri kumubhadhara? Undikwanire wazvinzwa? Undikwanire. Waona kuenda kumusha. Izvi bakudziwa nesvikonzwa zvimwe zviri kudai pano pamba. Apa ndakangokutora ende havatodi zvevaenzi pano pamba havadi zveva Fredo. Fredo. Aiwa kamukufreduka naiwe usiku unosina zvandiyana ari kuno. Oh eh izvezvo. Asi Ndiani? Ndini. Vakunze. Fredo. Fredo. Ah. Sambile. Unoti ndiani ndiani pamusha pangu unoti ndiani? Hmm? Ndiani? Chinomirira. Kwati matsotsi. Ah, nakuziva pamusha pangu. Okay, munoti ndiani ndiani papa penyaya panapa? Nebakuti. Tinobva tatedza kubvunza ndiani usiku uneiwo. Ah, Makadi pamwe. ndiani wo? Hamuzivi. Endiudzira ndichibvunzira ndiani? Ita muchamuziva. Cutie. Eh, Chitupi kudai. munomunin'ongo. Unonditaura pepe kuti ari kunetsana nemurume. Saka vakazongosiyana ndikatokupa Ndizvo zvamasanangura panapa. ndakudzi. Makudzi kudii? Ndichiti ndizokuudzai kamauya ndikabva ndakuudzai pafoni. Ah, andinotaura nini? Eh? Sorry to. Ndosaka mamuchiti hanzi ndiani? Makutoenda musha wenyu handizvo? Sorry yenyu ndandisina kuziva. Ndangofunga kuti since ari mwana. Mwana iyeyu. Mwana wa? Baba. Baba ndi. Kuendewa. Dai ndiri baba kuti ndodzaka ndozamurova pamusha pangu. Hmm? Asi munongodaira vanhu vako. Aiwa, ndibvirepo. Munongoti kungosvika after oh, mwedzi yese musipo. Mongoti kungosvika nengopopota. Ah, ndikatadze. Chekutanga wakunga ndipani ndiani ari padhoo pamusha pangu. Ndopinda ndoona hanzi cutie cutie. Eh? Ari right. Eh? Saka arikudiwa panapa? Arikudiwa panapa? Ah, ndakangofonerawo zvichiti netsana nemurume. Ah, undoarega. Murume aigara achindirova ndikatokuvara ndikatotsva ndakakuvara inini. Saka inini ndakazongoita sei? Mama wangu wazongouya bva unonditora upenyu wanga usina kumbomira zvakanaka. Murume aindirova iyeye manje. Iwe. Ari right there. Wai wai wai. Iyeye. Aindirova kungoda kugaragara kwa kugaragara kwa. Naiwe. So Airova munhu ikoko. zvivi. Kuti ka chikubhusu. Ah, ndairowa. Mai vangu sha. Airowa ndairowa shuwa. Ndakapedza Ndiwe wada shande panapa. ndachingoziva zvaakuita izvozvo. Haasi kurova mutoriro here? Iwe kuiti. Zvinotondinetsa. Wairora nemurume. Ndorova kungonetsanawo ndorohwa kungodai ndorohwa handinambotadze. Ko mimaro? Kudzikama ndakakutaura kuti kana mumba muine vanhu munofanira kudzikama kuti chibo newe iwewe. Ndati mima ari kupi? Mima akuchaita nebhegi ari kudya. Iwe kuiti. Ma. Ndikutsvagiro mimo. Maidi! Iwe, maid ndiani? Iwe, iwe. Maid ndiani? Mimo. Musikana Haina zita. webasa. Musikana webasa. Haina zita. Anonzani we. Iwe anakuti cutie. Imi. Mimi! Iwe. Imi. Vaikudzi. Vaikudzi. Hama dzako idzi. Hama dzako idzi. Ngazi ndikwanire panapa. Haana zita. Eh? Ndiye ati murungu panapa. Ndichatumai panapa. Anoti maidi, maidi. Sandisengure. Nama yako. Kubvunza. Iya mai yangu but imai musikana wamba kungopotera zvinyadi. Ah. Maidi, maidi wake. Zvatokurwadza izvi kuti maidi maidi. Yes, zvatorwadza. Ah. Kana we. Ndichanombadhara. Ane right. Basa izvi kutambudzira. Anonzi Mimi. Ane zita. Eh? Ndangojaira kumuti maid, sorry henyu. Iwe ndikwanire iwe. Munomufarira zvekuti musikana we. Kwasi munhu. Mimi. Oh, izvi zvakutotya vana kuya kuno. Maid, maid kuita sei? Mimi. Sunga, ndinomutarisa. Eh, eh. Simuka uzogara apa Mimi. Inda muda komiti neni pamba panapa. Ha? Mwana unozvidzoka. Ava ndangodedzwa na uyu. Andina Iwe ndipe mvura muglass. Chiiko ichocho dai? Ma? Makadii henyu tete? Yes, Mimi. Muchibva kusei kumasango? Aiwa, kumasango zvakurai. Kwakuraita ndire. Mukasara zvakanaka vana. Amene mwamuna kunongopindura. Atorumbidzei. Kutaura newe kana nini. Zvamurongoonawo like mwana hama yenyu like nezuro akatondirova Nehama yekuti zvaari kungoita zvandapanga kuda kutondirova ndozvirongoitika. zvandiona. Saka ndanda kuda kutosiya basa mama angu vakatozondirambira nezuro paipai kuti ndisasiye basa. Ndanda kutongofunga kuti kana basa racho richingokonzeresa kuti urohwe kudai. Ah, ndinenge ndiende. Ai, babudzi. Chii Ini michiyado kodzero papa. Izvozvi mwana wevanhu vakufungishuwa nehama yako unezama rangu uri mukicheni. Mwana ndima waina here? Avaina. Anopena ajeti. Ajeti vacho akatsvagwa Ngatisati kuita noise pamberi pe pamimi. Achiwo, but kana pari pamba kunzi pane musikana webasa. Aiwa. Anotongwa nemunhu Ah, ah, anotongwa ah. nemukadzi. Vaibudzi mbondimirira. Akatsvaga Mimi ndini. Vakuti musikana webasa. Anonzi Mimi, hanzi musikana webasa. Tumirani. Ana zita. Iwe kuti maibudzi. Eh? Vanoti cutie cutie. Saka musikana webasa, musikana webasa kuita sei? Ah, zvekutaura munofanira kuzoti handizvifariri. Ah. Eh. Eh, anonzi Mimi. Inga makachena. Vaita basa. Mabike panasi. Ah, takabika hedu sadza Sadza nei? nematrotters. Tatongofemerwa kunge muri kuuya. Aiwa, wafemerwa. Ndikuzviona. Dzana viti ndiwe. Ini ndabika matrotters. Ah, ndiri kubvunza zvibaba panapa. Wakumutuma. Vanotuma zamana ko. Bakudzi. Chii? Ndabika matrotters uyo Cutie bva abika sadza asi kusanyatsozoti raibve here. Ndingangodya matrotters chete. Oh, Ndikadzira zvinodya. right. Ah, yeah. Mwari. Chii? Ungarunda Ah, Mwari ndiwe munhu. Shandisa chi? Pane problem. Naiwe chiiko naiwe watumwa mvura kudhara ini handidi zvekutaura shuwa watumwa mvura kudhara iwe dai watadza nai kuuya Eh, chiiko naiwe yene Tikani uri kundikwadza ka. Eh, eh, eh. Chii chinonetsa? Eh? Ndiye una mvura mvura apa. Mvura mvura kuita sei? Eh? Chii chacho? Zvinokuita seiko? Ari kuita sei mwana wevanhu? Kwani kuchingeza? Imi ke. Imi ke kuita sei? Asi mwana ero. Mwana kuita sei? Mwana wani? Iye Mimi izvi zvese izvi zvaitiswa namaid. Apo Uri vhara mama. Mangwana makuseni. Ndauza hama yako. Peka mabhegi ako. Dzokera kwawabva. Unzama. Ah, imi hamunyarere murume mukuru.